Maswera sei mhuri yeZimbabwe? Welcome to our channel, Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kari kekutanga kuuya panino channel, please don't forget to subscribe. Asi kana uchinge wagara wakasubscribe, don't forget to comment and share this video. Ndakuvigirai nyaya yaHoly Ten. Holy Ten, tichingoti makorokoto kuna Holy Ten nechipo chemwana chaakapiwa pamwe chete nemukadzi wake Kimberly, mhuri yeZimbabwe. Holy Ten anogumira ipapo, apa atengera mukadzi wake Kimberly mota yamuri kuona irapo apa, mutengera mota se push gift, mhuri yeZimbabwe. Saka hazvina kuzopera mushe. Pasocial media vanhu vaenda vachinomublasta Holy Ten, hanzi Holy Ten ari kurasa mukadzi wake wekutanga anonzi Chelsea pamwe chete nemwana wake. Pane nyaya ndofunga yakambonetsa yaChelsea. Chelsea paakabuda achitaura achiti ari mwana waHoly Ten, zvishuwa maDNA test akaitwa, pakabuda kuti mwana aiva awaHoly Ten. Pakazobuda zvakare nyaya, Chelsea achichema chema achiti Holy Ten haasi kuchengeta mwana wake, zvichinzi akaramba kubhadhara maintenance ye$350, achiti aikwanisa iye kubhadhara 150. Panopera chinguva, ndofunga ndo paya patakataona Holy Ten achinoroora Kimberly, and pane marumors ekuti pakabhadharwa US$15,000 sebride price, mhuri yeZimbabwe. Inyaya yanetsa. Vanhu vakati Holy Ten ndaasarase mukadzi wake nemwana wake wekutanga, ngaawanikwa achichengetawo zvakare mhuri yake yekutanga, mhuri yeZimbabwe. Hameno munoiona sei nyaya? Itiudzei zvamuri kufunga pamusoro penyaya yemucomment section.